Kana uchitichengeta ndiwo unozosara nemusha. Takagara kwaruta kwaka. Hatina kuenda kunotora musha takapiwa. Hatina kuira inchipinda. Hatina kuira. Sadara. Wagararama for almost 6 ndichivachengeta. Wachigara kubva ndipedzise baba. Kunashe Studios inokuunzirai nyaya dzinoitika hatinogara, real life stories zvisina kurungwa asi zviri pachena. Kana kari kekutanga kusvika pano, baya subscribe wotekenya kabhero ako kuti usazopotsane nezvitsva iwe. Kunashe Studios, real life stories pajekerere pachena zvisina tsvete. Disclaimer: the views and opinions expressed by Kunish Studios are those of the authors and contributors and do not reflect the official policy or position. We disclaim liability for damages, losses, or expenses arising from use of our content. Copyright 2025 Kunish Studios. Nyaya ndafambira inyaya yeland. Pakafa sekuru samashu wakati ndakatengeserwa musha nasekuru. Wabvapo ezvinezvo wakuti zvanzi ndakapiwa musha nasekuru. Saka inini handizvisiwa hangu ndo zvawakaita nasekuru. Panyaya yekuti ndeyekuti ndiri kupokana kuti handizvizivi. Iya handisi kudzingwa hangu asi ari kuti mushandi wangu. Musha wasekuru. Handizivo ukama hwacho kuti wakamira sei. Pamusoro tangamire mutarasa. Ini ndinoitwa Masho Wilson. Mashoko ndinopomerwa nemuroora wekwagarapo. Ukama hwangu nababa vanotaura wakaberekwa mumba imwe chete namai vangu namai vake. Mukoma nemunhu vese ndivo kwaMashaya. Mai wake ndiye mukoma kuna mai vangu. Mai vangu ndiye munhu. Saka mashoko vanotaura handichazivi kuti pamashoko avo vanotaura zvemusha. Uyezve nyaya yandinoziva vasati vauya kuno. Baba wavanotaura sekuru ndi mukoma wangu kuberekwa kwaana mai. Baba ava ndakavachengeta ndichibvira papi. Vakanditora gore ra1971 ndichimbuki. Achiti baba munini ndawana stendi kusati kwavandavana. Tinotopiwa ziti kwaitopiwa zita rekuti kudondo. Vachiti manje inini ndinoshanda maMutare. Ndaikumbira kuti munogara neadzimai angu zvekuti vanenge vachigara vega. Vanga vaine vana vairi. Vakava nevana vavo vairi mukomana. Saka ndakagara navo 1971, 72, 73 na 74. Ndichitoenda kuprimary school. Pakugara navo tine garden ratairima ratakangosvita vachirima ranga richingobva pane munda wairima wairimwa nenguva yekunaya kwemvura. Pamhiri pacho ndo pavairima nekuti mainuka. Saka zvadaro baba asagarapo ari mukoma zvinobvira kumadziko naana mai vedu. Baba asagarapo vakashayikirwa, vakava nevana vavo vaviri. Ungati nemazuva ivavo mwana akanograduata mukuru, akanograduata kanova accountant kuHarare City Council. He was a senior accountant in Harare City Council. Zvadaro vakanotenga flat. Atenga flat, vakanogara muflat iyi. Tevere ndokubva azonotenga stand. Wobva atanga kuwaka stand.
ndiregerere ipapo ngatidzokerei pakuti muna September ndaida kuzama kutsanangura kuti baba Sagarapo wakatanga kurwara nevadzimai vavo, watanga kurwara nevadzimai vavo, wakashaiwa vana vachengeta vana vavo vakanga vaporesa, vasara vari vairi, mukadzi ndiye wanyanya kurwara, haachagoni kufamba, haana kuwana akamubatsira. Ini ndokuda kwokuziva upenyu hwavakararama ndakatanga kunovada, ndaenda chinovaona nguva nenguva, wozosvikira pachiyero chokuti baba mnini, dambudziko rangu randinaro, maikuru wako unogara, handina ukundibatsira, vana vangu vese vakafa. Saka ndine vana vamukoma vangu, ndine urombo kuti pakazoshaika munin'ina wakati wokutanga mukoma wakashaika, tevere murume vava wachangobva kuroorana, unoti murume wavo wakashaika achinika mwana pamaoko, ariye mwana wokutanga, murume wavo wavashaika. Vashaika ndaida kubatanidza changamire, mundiregerere, ndaida kubatanidza mashoko avaindionesa kuti tizosvika panyaya yemunda. Ndoko vakataura kuti zvadaro ndakati inini muroora, dzimba dzandakasiyirwa nemwana wangu mukuru, ndakasiyirwa flat, ndikasiyirwa imba, uyu masiwa aine kamwana, ndamuti inini chienda unogara imba yakavakwa nababa mukuru wako, iyi flat iyi tangota varwere nambuya wako, taakugara kumusha, chienda unorendesa, unotitumirawo mari yacho, ndiwo kuti tibatsirikane. Iwe uchagara muimba yauri kugara uchiri nemaroja arimo, ndoko kuti ubatsirikane nemwana wako. Saka dambudziko rakazodzoka rotaurwa nemuti, wakati ndine dambudziko rokuti muroora haasi kunditumira mari yandakamuti flat ndere mwana wangu, ndio randakanonitumira, iwewe unobatsirika nemari yaunorojesa mumba yanogara necottage. Saka handisi kuchatu mari yandiri kutumira, ine munhu uri kundibatsira kana anondibatsira kuti kana zvindoda kubatsirwa unondibatsira waigara panext door, ndinomubhadhara $30. Saka mari yandinotumirwa nemuroora paflat randakamuti mari yacho unonditumira, ndinotumirwa $40. Saka uku ndine prostate cancer, ndinoenda kwachiremba mwedzi umwe neumwe, ndinofanira kubairwa $70 ndichinobatsirwa naDr. Kipia. Saka ndikasadaro futi dambudziko rangu reprostate ndikasanobatsirwa kuenda chaiko kutoilet ndinotoyovera. Saka ndiyo nzira chete yandinoti kuti uone ndakabatsirwa, ndinoenda kwachiremba, mari yandinotumirwa $40. Ndopa vakazoti zvandisiri kutumirwa mari nomuroora unotumira $40, ndakufunga kuti nditengese musha, ndochienda kumba dzandakasiyirwa nemwana wangu, ndo kwandozofira hangu. Ndikada kuti ndirware ndiri panapa, akusviki makombi, takahaya motika yakatendesa kuchipatara kubva kudondo kwavanogara kuenda kubhonda, takachajwa $150. Ndinoiona kupi, ndikarwara panapa ndinoiona kupi mari yekuhaya motika kuti ndiende kuchipatara. Saka ndakufunga baba mini kuti nditengese musha, ndobva ndati mazuva angu mashoma asara ndinogara kumba dzandakasiyirwa nevana vangu, kana tikarwara tiri mutaundi tinobatsirikika. Saka ndozvandafunga kuti ndichitengesa musha. Ini ndokuchibva ndati baba mukuru, mukatengesa musha zvamasvikirira kudai mukafa munochemerwa mumba. Akati baba mini, handichina zvandichaita, chitarisai kuona kuti kutambudzika ndiri. Vana vomukoma wangu variyo, vana vomunin'ina wako, unoreva vana vomukoma wake kunze kwemuroora, varipo havana unouya kuzondiona, ndiri kungotambudzika nemukadzi wangu ndiri pano. Saka ndo zvandafunga zvokuti ndizochemerwa kupi zvazototevera, nekuti ndiri kutambudzika, ndinongofa ndichitambudzika. Beta ndiwane mari yemusha wangu ndinozofira kwandakambaya ndakasirwa nevana vangu. Indobva ndati baba mukuru, hongo mungataura kudai, muchaona kuti mucharigwa serombe, munoigwa mutaundi semunhu usina kugara ane musha. Pamusoro pezvo vana venyu vakaikwa apa pamumba penyu apa, vari zvanga zvakanaka kuti muchemerwe pamumba penyu moikwa pane vana venyu kana masvikirira pakuti hamusipo neadzimai. Akati baba mini, izvozvo ndatozoshayiwa, vakabva atanga kuchema. Kazi baba mini, saka munondodini? Ndakati futi ndichibva kutaundi ndine imba yandaigara kumahoteri, ndakubvako ndaritaya, ndobva ndatora futi pamwana wamukoma, izvouri kuroja, chiuye usare mumba mangu, wozonditumira, unoita unobhadhara mari kukansuru, wozouya uzonditumirawo $10 ndibatsirike ndiri kumusha. Vakati bhadhare mari yacho hachatsva. Izvezvi ndozoti pandinoenda kwadokta ndakati zvasiki yanditumiri $10, rega ndinoona kuti kukansuru uri kubhadhara here, wanikei kukansuru kuya kwakatochinjiswa zita rarako. Zvikazi baba ngakatochinjiswa yakanzi baba wakafa nekuti ndigarapo. Saka alright, ndo kwandiri kubva, imba yakatochinjiswa, mari achanditumira, ndodini baba mukuru. Ndosaka paakazoti tanga akutsanangura, waitotaura achichema,
ndikachitoora iwe mamukuru ndinopa saka unofunga kuti ndingabatsirika sei mwana wamukoma wangu wagere apa apana unoya kunondiona uyu wandakasira uko wakatengesa iwe wakaenda kunochitisa zita handichina uchandibatsira saka kuchitaura daro wotochema ndikatoora iwe mamukuru mashoko ndinadzo chinditenderai kudai baba mukuru musatengesa musha ndichakuchengetai kusvikira musisipo imimi nemukadzi ndinoda kukusirai mashoko baba mukuru motaura neadzimai ndozoti pandinouya muzonditaurira kuti mazvigamushira ndakasumuka ndikaenda sondo rinotevera ndakazodzoka ndokusvika baba mukuru wotosvika mukadzi wacho uri mukadzi ndakazotaura nababa namaikuru wako saka zvawadaro hatichatengesi musha asi zvatarangana namaikuru wako kana uchitichengeta ndiwo unozosara nemusha tabva tagara izvi ndakazviita since 2016 ndakavachengeta for more than 6 years ndakuchidzokera pachakaviri matotaura zvanga zvikukwiriri neuyu ndiyo mataura mati imimi 2016 madzokapo kwakazi ndimbuya nasekuru patichafa isusu ndiwe uchasara nemusha ndizvo mataura ndizvo saka ndiyo nyaya yakudai nhasa ndizvo because imimi makuda musha wamakasiyirwa ndizvo muramba mutaura nyaya dzakawanda isu toda pane nyaya chaipo ndo pane nyaya ipo pa kuti ndo pari kurambwa nani nemuroora kuti aiwa hamungatauri kuti mimi mushangireba makapiwa musha because ukada kuonawo wakazvitarisa it's an awkward arrangement baba namai havangakupei musha waroora wakasiyiwa newana wavo wakafa hapana wazukuru wavo wakasiyiwa nawana baba wakafa hapana wana sekuru wekumusha kwake kwababa hapana wana sekuru wekwamai hapana mungori imimi nasekuru nambuya chete no witness. You are your only witness. Yeah. Hazvikupi maruramiro ekutonga dzimba dzekwa9 baba munhu. The reason why baba ava pakafa wana wake wakomana 2 wamataura akasiyirwa flat neimba akati muroora wake mukadzi wemwana wake enda unogare imwe imba imwe flat iyo yochitipawo mari inotichengetai marendi sei asina kupa that responsibility kumukomana mukuru asara mumusha kwagara kutaura kwake kunodikundiwa kakua kutaura kwasaka kutaura ndapa mukomana mukuru ndiye kuziya chimiro chedzimba izwai baba hakuna mutemo wekuti munotaurira mukadzi wemwe because wakomana wanga asina wakadzi iri kwakafa wakomana pawakafa wanga asina wakadzi here mukuru angasina mukadzi ava vakazorowa wakashaika mana achiva akazorowa aiwa zvokuti azorowa kana ukaroorwa nhasi murume akafa kana kuti maroorana na6 na8 murume obva atofa mukadzi wake she is entitled to whatever chachine murume iye munozvaona zvekuti wazofa mwana alright kufunga kwenyu mimi murume afa mwana patoni mwana umaoko chiwedzerai 9 months dzenhumbu wedzerai 9 months dzenhumbu pamakore haane mwana iyo kana ange ne6 days itai plus 9 months plus namba yemwedzi haane mwana pakazopa baba andizvo
saka mukadzi wake. But I'm not hearing anything. Kanisa kutaura nenyaya yechi yenhaka kuti mukadzi uyu pakafa murume wake chii chakasara nacho senhaka semukadzi wemufi. Because indirect muroora pako. Hasi muroora kabambi kana bamburuka. Ndi direct muroora, but I'm surprised makotora mwana mukomana mukuru wemumusha wekwababa mukuru kuti ndiye akuta oversee property pane a surviving spouse. How? Musati mandipindura. Ndati uyu paestate yemurume wake aneiwe apuwei semunhu akaruya mari yeflat akazopiwei. Because apa mamutitaura the negatives dzemukadzi ubadzi kuti anga auya nemari yanga asingafani uya, asi iye chake chaakakapiwa chii? Because chachakuti aye mari yeflat because mamusina mupa chino wangadori sekuna mbuya wanoti asurvive sei nemwana ari pamaoko, murume asina chekuchengetera chacho, mwana hapana, zviro zvasiwa nemurume wake. Hamusati mandipindura. Ndati paestate yemurume wake uyu aneiwe. uyu angamupindura wakanyara haungamupindura ausigarapo nepene munhu kwagarapo edisana muroti mukadzi aripo mukadzi pakafa murume wenyu simukai mutitaurira. Pakafa murume wedu sekuru wakati handei koti tononzwa kuti maproperty anoenda kugosi anyatsogurwa sekuru vasati vakutomborwara, saka bva taenda kucommunity court. Community court nyaya yacho nabva wataura kuti zvinhu ndezvemukadzi nemwana, saka hameno zvakazoitika kucommunity court. Wecommunity court bva taendai kuhigh court, bataenda kuhigh court. High court bva yataura kuti maproperties ndeyemwana nemukadzi, saka ndonyaya yakamira kudaro. Saka pamari yavari kutaura kuti flat tinorentesa, mari yachona ndo yatairapisa sekuru nekubhadhara mushandi nekutenga chikafu ndaitoachengetawo nepavairwara pese tisuti mari yacho ndo yaishanda iyeyo yandaichengeta sekuru. Imimika picha yatapiwa nabangwa ndekuti hamuna chemamuri kuita bamini varipo, kana mukavabvunza bamini varipo pana pepagarapo. Mari taishandisa, taivachengeta tivatumira mari every month, ndichibhadhara mushandi, ndichiuya kuno kumusha. Kana mwana wangu mari yechikoro ndoyaidzidza nayo, zvese ndaiita, hapana zvandasingavaitire sekuru kusvika wafe. Mapolisi avo ekunyaradza ndaibhadhara nemari iyoyo zvese. Mbuya ndo vakatanga kufa, sekuru vakazotevera, zvese ndaiita. Pandinakidza inini ndeyekuti pakafa murume wenyu sekuru akati ngatiende kukoti tinonzwe kukoti kuti estate zvasara zvikupiwana anjo. Then yadaro anjo koti kati zvinhu ngezvani ngezvenyu nechii nemwana. Mwana iye ari kuti ai mwana uyu ndiye mudyi welifa, ndiye muzukuru wasekuru. Kune here umwe muzukuru wasekuru besides mwana iye? Saka sei anotorwa lifa rake? Mwana uyu is the only surviving beneficiary maestate ese, maflats, dzimba, mimusha ngezvemufana uku. Ari grade anofana ane 28 years akatograduate. Aiwa aifana ngati uyo mwato akagara pacheya achitovhira zviro zvake. Ambuya amushungurudzwi bane vanhu muruzwa. Tazwa sekuru anga ina wanakomana wangani 2, wakomana 2, 1 akafa asina kudii, asina kuroora. And by virtue yekuti akafa asina kuroora, baba wacho akabva inherita property yechi
yemwana wake andizvo, asi wenyu imimi anditi wobva afa asina kuita sei aanichi aane mwana andizvo. Saka pamhuri yatinotaura nezvayo wasara wanhu tu chete, ndimi nemwana wenyu chete, zvekuti azi mukomana mukuru kwaba mukuru kwani, iye mukomana kwaba mukuru ikoko kwaari kwaanozi ndiye mukomana mukuru kwaba mukuru ikoko andizvo. Ndokune nhaka yake yababa wake, ndokune nhaka yani yababa wake. Nyange wana wake hawauiba uku kubhenefita uku, vanobhenefita zvasekuru wani wavo. Imimi bamwe paequation iyi apa amupo bamwe, you are not there. Hapana tunorutsvaka. Kuchengeta munhu chinhu chakanaka, kuchengeta munhu, asi chakashata kuteka advantage yemunhu waakufa. That's why muchiona pamutemo chako nyange wiri inonyorwa nemunhu apa mubhedha akufa, it's not recognized. Why? Because you are taking advantage yecondition yemunhu. Saka chimbomechi ende chandinetsa imi baba mataura nemazwi enyu mukati sekuru nambuya wakati tinoda kutengesera chii musha, ndikati musha musadini musatengesi. Mbuya nasekuru wakazoti zveshwa musha hatisadini hasisatengesi, asi ndimi futi mazouya futi makutaura kuti mbuya nasekuru wakazoti waakuda kufa ndiwe taakusiyira musha. Saka zvinorevei? Zvinoreva kuti pawaitaura nyaya yekuti unotenga musha iwe not genuine, waida kutora musha mahara. Why wakaaccepta musha wemahara asi iwe wakarambirwa kutenga? Ndiwe wakarambidza mbuya nasekuru musatengese musha. Iwe uri kuhwandira kuzoti prostate haimbokuti sekuru unoenda basi mai mai. Ndobva ndamira pamberi pedare ramambo mutaza, ndobva tandini ndakawachengeta. Saka kwawanditora musha mune wiri here bamwe pazvakanyorwa kana pepa pavakanyorwa riripo pane here any written document inoratidza kuti makapiwa chii musha. Munawe chakanyorwa papepa asi so you can then not stand in a court of law uchiti ndakapiwa because it's your word against her word. What she is saying hamuna kupiwa and you are saying ndakapiwa. Saka pakuda munhu anoprova beyond reasonable doubt kuti ndi ndakapiwa. And how do you do that? You produce documentary evidence. Saka kana pasina documentary evidence, you are not a garapo, and we are talking of a garapo property. Saka property inoenda kwa garapo, haibudi magarapo. Because all right, izo zvizi dzimba dzasara. Akadzimba dzasara. Flat ilipo. Imi muchinogara mumakazimugari. Hamuri dzimba idzi. Hamuri dzimba idzi ndiani? Ndini. Amuchagona kutaura. Amurura mwakanyarara. Ndini mwana. Saka sei muruzi munoita dzimba dzekutaura musikaitwa dzimba dzekushita. Handizivi baba. Saka imi zvakuita. Imi muchienda munhu namaster declare status. Mukaita mapepa anopa mwana wenyu ownership yezvinhu zvese. Ndiye kasurviving beneficiary chete. Hakuna umwe.
pasara musha chipedzisai nemusha bambo ndibaba munisagarapo yes wabambo mungoiziva zvenyaya yabambo taura heni Garapo. Ndakaberekwa iyi nyaya iri kutaurwa iyi ndakazotoishamawo ndiyo. Shuwa ndaigarira kumba uko. Baba wairwara. Wachirwara baba kudaro. Handino kutoziva kuti baba wabviswa kubva kuno waenda kwaMutare. Rimwe zuva ndiri kutoenda hangu kootengesa ndingoita zvekurima. Ndiri kutoenda kootengesa hangu yeyo dzangu kwaMutare. Peace. Shuwa mukorore wavo wanga aine mota atiri kuti tinokura kundogarisana. Tikati muri kuendepi mukoma? Ndikati no ndiri kuenda kwana kootengesa zvinhu zvangu izvi. Pizi dzangu ndine mabhaketi angu mairi. Ndichisvikaro Shuwa ndakabva ndakwizwa transport. Aibva andisiya paDC. Ndikati ndiri kumbotenga kutengesera iye angada kootakura zvinhu zvake ipapo aidzikawo. Ndikati zvikazvi zvisiri kuita apa ndichaenda kupi? kwaMutare. Saka zvakazondinetsa ipapo ndikati hakusi kutengeseka regai ndiendepi kwaMutare. Iye akati baba ndinoda kuti baba azotumire zvinhu zvekugadzira matiles aya pamba hazvino kumira mushe. Saka kana nemabva ikweyo mozopuhwa kuti atengesere kuti azviise mumuti hazvizobudi zvakanaka. Ndikati alright. Handina chinoanizwa. Ndiyo nguva yakanga ine COVID, chirwere cheCovid iya. Vamusiri kudiwa bawanhu kuma3 dzaizi 3 o'clock ndaimabva muno mutaundi. Shuwa zvakaitika ndiri kutengesa zvinhu zvangu ndikaona 1:30 regai ndidini ndichiendeni. Ndikati ndakubuda. Shuwa taitorera mari yedu kumwekwaho tinotorera apo pani. Izvo zvaita Changami. Mababa munini ndiye nemwana wake wari wani ishokwadi zvakatotinetsawo kana ndiso nokuti hatinombobvira tataurira mapepa ese chimuchisi chasekuru chavabva mukuru wakafa angatina mukadzi chemurume wenyu venyi uite zvishoro zvezvaapa nemapepa zvaagarisika zvakanaka waiweweifairogumiwowo mwana kumwana dai mamutaura tatazina mambo ita kuti kurumidze kuroora musikana chitoita kuti azita kuti kurumidza kuti ndimambo kurumidza kuroorwa kuti dzinza risare rino something ukada uzororwawo ma35-50 kunozokunetsa unopesera mai mama kutora chinhu chekwagarapo chakuti ndimai awabhuya because ndiye mai unogasara ngachiiwo ndi muzukuru remwana yakwagarapo achipo handizo chironge chenyu mboyagarai wenda musikana kana mukomana mwana zvokuti musikana kana mukomana hazvina basa mwana handizvo imi bambo kana maona kuti zviri kuitika izvi zviri very unfair endai kuhigh court munoapila against decision yandikupa panapa yekuti musha ndewekwagarapo mai ava nemwana wavo ndiwo muridzi wemusha then prove me wrong. Ndini mukadzi wamha tagara kuvarutaurwa waka hatina kuenda kunotora musha takapiwa hatina kubvira ichipinda hatina kubvira chipaturamba mai ndekuti musati takadii ndikuti chakaramba ndechekuti hamaishiwa mushaba pamusha wagarapo pamusha pane vanhu vagarapo iwo wasingadii
wasingazivi ndopata dambudziko chete ipo papo chete ipapo. Yes, taura poindi yangu ngeyekuti tagarapo wakatipa andika waichema musodzi kudai so pamberi tagarapo wakati handidi kuona munhu wakagarapo pano ngoti ndakararama apana wakandichengeta saka kana ndafa handidi zvinozozvinoita saka isusu takanga tiri pakuzadzikisa chishuwo chasagarapo saka kana hatisi kumbogombira tinotoda kubatsira mhuri yekwagarapo nokuta mangwana pakafa sagarapo akawigwa ndiani? Mirai dzati pakafa garapo akawigwa ndiani? Vakagarapo. Ndiani akawigwa? Isusu vakagarapo. Ndimi akawigwa sekuru hadisi? Sei imi mpaka musina kuwataura kuti wandikwa garapo sekuru wakati hatikukone pano? Tiri wagarisana neava ndinoda kuzama kutsanangura kuti mashoko ese amunotaura ndinoadzo uyezve ndiripo handisipo pakuti ndinoda kugombera asi ndipewo mukana nditaure saizo ndinoda kutsanangura sagarapo pano tinotaura sagarapo wakararama for almost 6 ndichivachengeta wachigara kumbakuirandipedzise baba kuti makachengeta sagarapo tazvinzwa hatina kuzviramba handiti kuti makachengeta sagarapo hatina kumbodii hatina kumboramba. The family yekwagarapo should be thankful kuti makadii makachengeta sekuru chegarapo. Asi nyaya yepairi ndepekuti kuchengeta kwamakaita sagarapo hazvikupii manje right yekunotora zvinhu zvavo without the concern yaana garapo. Ndopane nyaya ipo. Yes, don't force yourself on these people because chinhu ndechavo. Aura ayo izwa baba ndatopa judgment kudhara zvoda kutanga kutanga judgment ndati musha ndewe kwagarapo ndevamai awa nemwana wani wawo kumusha kwani kwagarapo. Imimi ibva musha mechi mewani siya musha waurichi uripo. Kana paine zvichaitika imomo kana sekuru watsamwa zvichaonekwa kuti sekuru akurayiwa nekuti wakatsamwa kuti asida kuona garapo musha mavo. Because chinondinetsa ndechekuti musha uyu you are not even aware kuti paakapiwa sekuru garapo wakanga wamburi wani. Wakapiwa sagarapo handiti changa uri wani. wakanga uri wana garapo yanga itori nyunda yana baba because kana musha wakanga utoriwa garauri wagarapo sekuru yasati atopiwa chinhu chedzinza chisingafaniri kuda mudzinza. Saka mukachitora imimi chinhu ichocho kuchibudisa mudzinza aiwa ndimi makutokana nedzinza rese because zvakafanira kuti inini panapa handiti ndasiyirwa munda wairimwa ndibaba wangu inini musha wababa wangu inini ndasiyirwa inini asi ndinana mukoma wairiwa tatu 4 handiti not because musha wayo wakasiyirwa inini ndini ndaane right yekutengesa chii musha iwo no hazviiti because ndewako handiti asi ukipe chawakausirwa ndekuti uchengetedze kuti urambe uri chii uripo. Not kuti ndiende kotora piri kotora apiri kuya komuti pamusha waigara mhuri yese ndoyakuti apiri wana mukoma wako unondirwisa dai hama dzese dzinondirwisa kuti waitei uo ndiye ndatengesa dzinza. Yes. Yes. izvozvo zvese ndisina chandinopokana pamashoko amunotaura nyika chazotsvitsa nyaya kunokuti chipi munda mugadheni rakatotengeswa robva ratengeswa kune munhu waakutotema akutorimema ndo pandakazoendesa nyaya kwasabhuku zvichitorera kuti kutengeswa kana kupiwa munda kumunhu nemunhu wepagarapo
hazvinei munorwadziwa pamunhu yakagarapo sari imi makachengeta sekuru mafuta anonyanya kuchengeta sekuru izvozvi maakurwadziwa nekadhina sekuru adoko handei imimi ibvai mushando wanu uye akasiya mapepenya peri mushando wenyu nani mwana komana iye musikana iye ndimwaridzwe musha iyo chengetedzai musha iyo peisai mapepenya enyu kwaikoti handei next year